mangwanani muri yeZimbabwe salonani amaZimbabweans amali lamhlanje ilanga lelikhulu nasi izuwa guru kunesiwana beZimbabwe. The day we need to defend our nation. Zuva ratoda kuti tidefende nyika yedu, singavhunyeli ukuthi isibhakela sibaleke ngelizwe lethu. Zuva ratinofana kuona kuti hatingatendi kuti chibhakira chitize nenyika yedu. Izuva rokuti munhu wese tiise ndangariro dzokuona kuti nyika yedu yasvika parumananzombe. Ma-consultation meetings nhasi ari kuitika kuBulawayo, kuSmall City Hall, ari kuitika kuChitungwiza, kuAquatic Complex. kuBulawayo kwanzi vari kuita nenguva dza1 o'clock masikati. Sazwa ukuthi eBulawayo vazayenza consultation yakhona lesikhathi seka 1 emini. eChitungwiza vazayenza iconsultation yakhona lo 2 p.m. vana veZimbabwe, ndo nguva yekuti titaridze kuti tinode nyika yedu. Yasvika nguva yekuti titaridze kuti hakungavi nomumwe munhu angauya akadifenda nyika yedu kushe kwedu isu vana veZimbabwe. Ngatiendei nouwandu hwedu tinozadza ma-consultation centers ese ariko ari kuitwa nhasi. Tanzwa kuti nokudema variko nhasi mangwanani nenguva dza10 o'clock. Tiri kuona kufuti kuti kune mamaprovinsi ese vari kuita zvakare ma-consultations yaya. Mwana weZimbabwe, hatingaregeri ZANU-PF ichita zvainoda nenyika yedu. Hatingaregeri nyika yedu ichinyudzwa munhamo noburombo kwenguva yakareba nokuda kwerejimu isisina support yavanhu. Rejimu inoda kuti irambe iripo kusvika muna 2030. Iyo yakaparadza nyika yedu zvisati zvakamboonekwa pasi rino. Saka ndiri kuti kwamuri vana veZimbabwe, ngatitsungei tifambe nedzitsoka kubva kwese kumarokesheni kwatinogara tichienda kumasenders awo avakataura kuti kunoitwa ma-consultations nhasi. Vana veChitungwiza, munozikanwa imi muri vanhu vanomira somusambangwena panguva dzinenge dzakaita sedzidzidzi. Munhu wese muzuva ranhasi zvipe nguva yokudifende nyika yako.
vose vari muSt Mary's, vese vari muMzengeza, vese vari kwaSeke. Hapana munhu nhasi anofanira kuti asare mumba. Handei tiri matutu namatutu evana veZimbabwe kwaAquatic Center nhasi. Nyangwe zvikaoma sei, ngatifambei muzvikwata zvikwata takananga kuAquatic Center nhasi. Nhasi Aquatic Center anofanira kurira nouwandu hwevana veZimbabwe vanenge vari ikoko vachanotaura nyaya dzeremangwana renyika yavo. Zimbabwe yose yakakutarisai kuti yemi ndimi muchakwanisa kuti mubwerekete nokutaura zvichanyunyura nyika yedu kubva muudzvinyiriri hwechipakira. Saka imi mose ngationei kuti zvirokwazvo tabuda nhasi nouwandu hwedu. Sokutaura kwandakakuitai mazuva maviri apfuura kuti ZANU-PF was planning kuda kuzadza vanhu vavo vashoma ivavo mangwanani kuitira kuti vanhu veZimbabwe vasazokwanisa kuwana nguva dzokuti vakwanise kupinda muma-consultation venues iwayo. Haiwa, imini chibudai nouwandu. Onai futi zvakare kuti tichasevenzesa modern tools of technology kumeka sure kuti zvese zvinenge zvichiitika ipapo zvinenge zviri recorded. Shandisai mafoni enyu kumeka sure kuti zvose zvichange zvichiitika ipapo is recorded. Kudzvinyirirwa kuchange kuchida kuitwa vanhu muma-consultations imomo, please recordai namafoni enyu ma-incidents ese achaitika kuti nzvimbo dzema-consultations zichaitika nhasi. Hambani ngamafoni enyu lione kuti liyatatiu kuti izinto zokuti abantu vangavhunyeli ukuthi vakhulume ngonkenzi izinto ziyasebenzili elizwe lavo zirekhodwe. Sifuni konke kurekhodwe. Everything must be recorded. And we want the incidents of trying to oppress our people from speaking out to go viral. Zvinotibatsira kuti umbobo hwokuti vanhu ava zvinhu zvavari kuita handi zviri zvinhu zvezvidozvona veZimbabwe zvizikanwe pasi rose. Sevenzesai mafoni enyu kurekodha zvose zvichaitika nhasi. Mwana weZimbabwe, Zimbabwe iri muruoko rwako. Ini newe tine basa kuti tione kuti nyika yedu yadhifendwa. Saka ngatibudei muzuva ranhasi tapedza kurya breakfast redu, ngatichifambai tinogarira panzvimbo takamirira kundoramba nenzwi riri pamusoro kuti chihurumende chembavha, chihurumende chevanhu vasina rudo navana veZimbabwe charambwa chachinoda kuita kuti chirambe chiri mupawa kusvika muna 2030. Zvose tiri kuzviramba izvi. We are going to absolutely reject the shenanigans of ZANU-PF to remain in power until 2030 muzuva ranhasi.
Ngatisumukei tese tinde kumasenders emaconsultations. Tinofara zvikuru kwazvo kunzwa kuti vana veZimbabwe mose imi muri prepared kuti muzuva ranhasi muende munodhifenda nyika yenyu. Rekodhai zvose zvichange zvichiitika ipapo. Aya mapublic hearings enyika, saka zvinofana kuitwa pajekerere munhu wese achiona. Saka zviri mugwara kuti maproceedings ese anofana kunge achiitwa captured on camera kuitira kuti mangwana vasazobhinya kutaura kwavanhu. Namashoko yaya vana veZimbabwe, ndinokutendai pazuva ranhasi nokukurudzirai kuti munhu wese musambangwena takananga kumaconsultation centers ose ariko munyika yeZimbabwe. Musabvuma kutyityidzirwa. Mukatyityidzirwa nyika yedu inobvutwa nembavha idzi, inobvutwa nemakorora asingadi kuopozwa. Saka chiendai nhasi simba remwana weZimbabwe rionekwe pachataurwa nyaya idzi. Ndinokutendai, Mwari ave nemakuitire nyasha pazuva ranhasi mubasa guru ramuchagona kuita kuponesa nyika yenyu. Nyika yenyu hakuna mumwe munhu angakwanisa kuiponesa zvekwangu ini newe, kuti tione kuti vana vedu veZimbabwe vasununguka kubva muudzvinyiriri hwehurumende yeZANU-PF. Udzvinyiriri hweZANU-PF hwadarika udzvinyiriri hwaIan Douglas Smith. Udzvinyiriri hwevanokara vanoda kudya ivo vega, ruzhinji rwuchisute rota. Nguva yekusutiswe rota ivo vachipfachura kudya yapfuura. Yava nguva yokuti isusu todhifende nyika yedu. Mwana wese weZimbabwe ave nevoice munyaya dzokutongwa kwenyika yake. Namashoko yaya ndinokutendai vana veZimbabwe. Mwari wenyasha akasika denga nyika negungwa nazvose zviri mazviri ngaave nemi muzuva ranhasi, akuponesei, mutaridze simba renyu rokubwereketa zvamunoda. Ndinokutendai mazvita